Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Pani mukadzi wandauya naye, mukadzi uyu ari kutongopisawo zvake. Mene ndosaka tasarudza kumisa pachannel inotongopisawo, channel iri kurise very fast pama small channels ese. So kana usati wacontributa pakulike mavideos nekusubscribe pachannel iyi, ingogara waita se waita. Saka mukadzi uyu ndowekuchitungwiza, ari kunzi iye ane varume 2 but aroda vamwe 2. Arikuda kuwedzera nhamba pane yaanayo, ane 2 already but iye ari kuda vamwe 2 zvekare. Saka mukadzi uyu ndowekuchitungwiza. Saka iyi nyaya iyi yashamisa vanhu vakawanda, ende tinoda kuti tingoitaure panapa semafanzi eBombshell Television naBombshell wacho aripo. Saka toda kuti tingoitaura nyaya iyi. Is it possible kuti mukadzi anoita varume 2? Because zviri kunzi iye anga ane 1 but haana mbodivhosa ne1 wekutanga uyoyo, asi ari kuti iye hanzi murume wangu akatozvinzwisisa, ndakaona ndine murume anonzwisisa, ndikandokuda mumwe murume akatozvinzwisisa. Saka tingaziva kuti varume ava vanenge vari mabedroom akasiyana here, kana kuti handinyazozive kuti zvinenge zvichifamba sei. Asi interview yake mukadzi wacho akatotaura kuti handiri kutoda hangu, akatoti ena nabasa nazvo ndikuziva kuti vanhu vachataura but nabasa nazvo kuti vachataura kuti kudii, asi chandinongoda vamwe 2 zvekare. Ari kupisa zvamanye manje, amene kana kune vamwe vakadzi vari kutasira kuita vamwe 2 dzemucomment section, titaure nezvenyu. Big up to yourself, mafanzi ese eBombshell Television. You know, it means a lot kunge unechi vanhu vanenge vachisubscribe vachiteerera nyaya dzako. Ndinongoda kuti se kutenda nyaya ndoyanakopai yemukadzi wacho ndeuyo mukadzi arapo uyu, ari kuita se ari kutaura izvozvo. Pakaipa guys, ameno kuti zvinenge zvichifamba sei, but ari kutotaura kuti saka handisi kuziva kuti wechi2 akauya anonzwisisa futi here zvokuti kuye vamwe 2. Ende kazhinji ine hangu pamainterviews ese andakaona evanhu vanenge vakadai so vanenge vachishandisa mushonga, vanenge vakatodyisa varume zvekuti anotofunga kuenda sometimes kana zvamboita inge zvasira, but anodzoka ega kana ange achitese agadzirirwa futi basi nhaya. Saka pakaipa kuna vanhu vari kuita zvinhu zvavo kunzoko. Vamwe vangachi pamacomments avaiti musiye aiti kudenga hakuna, life is too short, vamwewo. Saka the voices now yours in the comment section, unoti kudini nyaya iyi. Toda kunzwa mafungiro enyu. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. If you're new here, don't forget to subscribe. You can also turn subscriber. Machisaluti wakapenga, ndimo vanhu vari kulike nekushare mavideos edu zvamanje manje, ndimo mukupisa.